the Lord. Hey.
Glory to God, glory to God, glory to God. Thank you, everybody. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for joining us. Yes, just let me know you're connected. Just let me know you're connected. We are here now for a time for prayer. Baba AJ, welcome. God bless you. Flutashoko, Tinukchinga Mizai. Yes, Pastor Martin Mwusha, thank you so much for joining us. Thank you so much. Let us just continue inviting others to this time of prayer. Yes, Mendi Marume, Muli Banda, Clopas Samsodza, yes, Judith Mandishona, welcome everybody. Thank you very much. Just show me that you're here by just typing connected, Jekabunu. Yes, Minister Silvanus Masharare, thank you so much for joining us. Thank you very much. Yes, Reverend Harry, thank you so much for joining us. Please just share the stream as you are getting into the moment of prayer. Just share the stream. Martin Muridzi, all the way from Cape Town, welcome. Thank you so much for connecting. Take a friend, take a family member, take someone, let me know where you're watching from, where you're connecting from. Yes, Absalom Japano, welcome, say, welcome tonight. Just tell somebody, kutichechia ya tanga, so that we can just get into a moment of prayer in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, tell me if you're also receiving me loud and clear. Yes, Minister, all the way from Gaborone, Botswana, Botswana. I hope you traveled well. Olivia Mbutsa, thank you so much. Please let me know if you're receiving my sound clearly. Piskude Jira, thank you very much. Thank you so much for joining. Thank you for connecting. Thank you very much for connecting. Yes, Minister Privilege Mashingaidze. Welcome, Minister. God bless you. Yes, Baba TJ, Mr. Jonathan Moyo. Thank you so much, Sage Apano, for the feedback, loud and clear. Yes, my grandma Sean, thank you so much for joining. Thank you very much. Tinotenda, Anzingai Fambe, Tudago Tijambe Chitenda Mwari, Baba AJ, thank you for the feedback. I appreciate that. Thank you so much. Tudago Tingo, Inda Pambiri Pamwari, Tinamate, Baba Matthias Govati Nukukam Shirai Mnuamwari. Tinotenda, thank you for the feedback. Keep it coming. Yes, Jealous Murewa, thank you so much for connecting. God bless you. God bless you. Katimbo share stream to Wanza Nanuya Kusonama to adequate Masinge. Connected all the way from Limpopo. We welcome you. God bless you. Tukuna Mata Tinethim Yakati mounting on wings. Mounting on wings. Inoani kwa kuna Isaiah chapter number 40, verse number 31, mounting on wings. Rabbi B. Denga is going to join us very, very soon. Quarter past 11, he should be here. Yeah, so you'll be here. Thank you, Tracy Maupa, Amos Fort. Thank you so much for the feedback. God bless you. God bless you. Yes, let's just keep... Keep the comments coming. Let's continue taking friends and family. Sharai Murema, thank you for connecting. God bless you. Mounting on wings, or mounting on wings. Lee Chingamba, yes, thank you for connecting. Mounting on wings. The Bible says, but they that wait upon the Lord shall renew their strength, and they shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Nyaeri po irukutaura patinotaura kuti mounting on wings. Mounting on wings. We are saying mounting on wings, but who is going to mount on wings? It is the one that waits upon the Lord. Anababanana, my brothers and sisters, it is easier said than done. Waiting has never been easy. Waiting is not child's play. Yes, Pastor Jeremiah,
Kumirira hakuna kupusa. Uchiona vamwe vachienda iwe uchinzimira, uchiona vamwe vachisimuka iwe uchinzimira, uchiona vamwe vachiita sevanoropafadzwa iwe uchisara uchingonzimirira Jehovha. Hazvinhu zvekuti tinofanira kunamatira titsvage tsitsi kubva kuna Mwari sekai makaya chifamba. Thank you. We just want to go before the Lord and begin to pray and say, Lord, give me the strength, give me the grace to be able to wait. Mwari ndibatsirei ndigone kumirira. Shoko raMwari rinoti wait upon the Lord and be of good courage. Hazvina kupusa kuona vamwe vachiita sezvinofamba. Hazvina kupusa when others seem to be making alternative plans and you have to wait. We just want to pray to the Lord tonight and say, Lord, help me. Lord, help me to wait on your word. Help me to wait on your promises. Yes, Paddington Donya. Lord, help me to wait on your promises. Why don't you type it on the comment section and say, Lord, help me to wait on your word. Lord, help me to wait on your promises. One of the things that waiting does is it shows the trust that you have in the person that has told you to wait. Kumirira kwetu, it is a great sign of faith. Yekutenda kuti noma kanjani, noma kuhini, noma kunzima. Akandivimbisa, ndo zvinotaura neshoko raMwari. Notarari chiti, and Abraham believed that he who had promised was able to perform it. Zoreva kuti akaramba akamirira achitemba kuti akandivimbisa akatendeka. Zebron Rusai, welcome. Yes, Rabbi is here now. I think in any minute now we'll be connected. Just want to pray to the Lord tonight in the name of Jesus and say, Lord, give me the grace to be able to wait. Lord, give me the grace to be able to wait. Give me the grace to be able to wait. Kana Mwari watimirira, ndo paunogona kuzoita mount on wings. Nekuti zvikunzi, but they that wait upon the Lord, they that wait upon the Lord. The Bible says in the fullness of time, in the fullness of time. Kana nguva yako yakwana ukadzidza kumirira, ndo pauchanzodzidza kuziva kuti the blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow. Pane ropafadzo dzekuti kana Mwari akanga akupa dzinokupfumisa uye hadziunze matambudziko. Da kuti manhera nhasi tingonamata, chingonamata usimudze zizwi rako pauri ipapo. Utange kuti Mwari ndibatsireiwo ndigone kumirira. Mwari ndibatsirei. Help me, O God, that I may wait on your word. Help me, O God, that I may wait on your promises. Help me, O God, to wait. Help me, Lord, to wait. It may be difficult when others seem to be making it. It may be difficult when a lot of times vanhu vanofarira movement, vanhu vanofarira chinhu chinonzi progress, but haisi progress, haisi movement yese inonzi progress. Dzimwe hadzisi progress, dzimwe imovement, dzimwe ndedzekungoratidza sekuti kuti ute senonzi uri mupenyu. But manera nhasi toda kunamata kuna Mwari timboti, Mwari ndipewo nyasha dzekugona kumirira. Mwari ndipewo nyasha dzekugona kumirira. Aiwa, like I said, it is easier said than done. Ukanzwa tichiti mirira tiri kutoreka kuti pane kaprocess kanogona kunge kari painful, kane kaprocess kanogona kunge kasinganakidzi, kane kaprocess kekuti uchaona vamwe vachiuya but haikona kukwira bhazi rese rese. Mirira. Haikona kuburuka pese pese. Mirira stop yako. Da kutombosimudza izwi rako manhera anhasi kuti Mwari ndipewo tsitsi, ndipewo tsitsi dzekumirira, ndipewo tsitsi dzekumirira. Nekuti ndinotenda kuti zvamakavimbisa zvinozadzikiswa. Kune vari pana pamanhera anhasi wekuti vamwe vanoratidza kuti vane vana vakawanda kukunda muri zera rimwe chete. But wait upon the Lord and be of good courage. Vamwe vanoratidza sezvinonzi vakatorora, vamwe vanoratidza kunge vane mota yeusati wanadzo. But shoko raMwari rikutaura richiti, but they that wait upon the Lord. If you want to mount on wings, you need to learn to wait upon the Lord. Tonight, in the name of Jesus, just raise your voice and say, Lord, help me. Tinoita kuti titsvage nyasha kuna Mwari ndechekuzviziva kuti tega tinokundikana, ndega handikwanisi, ndega ndinovarairwa, ndega I may be swayed by the worries of this world, ndega I may be swayed nezvinhu zvinonakidza zvenyika ino. Ndikatadza kumirira nezita raJesu Kristu weNazareta. Kumirira, kumirira. Mwari ndibatsirei nezita raJesu Kristu weNazareta. Ndipewo nyasha dzekugona kumirira. Kumira on your word, O God. To stand, O God, on your word. To believe in your promises. Not with my mouth alone, but O God, with my actions. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Ndidzidze kumirira nguva yangu, ndidzidze kumirira nguva yangu. Jesu ane nguva yaanonzi namai vake vanhu vapererwa newaini, anonzi namai vake
Zvaanenge ataura nditeererai zvaanenge ataura. Jesu anoti my time is not yet come, nekuti ainzwisisa kuti nguva kana yazara, everything is beautiful in its time. In the name of Jesus Christ of Nazareth, say, Lord, help me to wait. Lord, help me to wait for the fulfillment of your promises in my life, because your promises are true. Your promises are yes. Your promises are true. You are an immutable God and you are a dependable God. You are a faithful God. When I'm waiting on you, it is a sign to the world that I believe in the one that has promised me. When I'm waiting on you, O Lord, it is a sign to the world that I believe in the one that has promised me. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, yes, in the name of Jesus. Begin to pray. Raise your voice and pray right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Raise your voice and pray right now in Jesus' mighty name. We are going to mount on wing, but there is a condition that they that wait, there is a condition that says they that wait. A lot of people want the benefits, but they don't want to fulfill the conditions. I know that conditions may be difficult. This is why we need the Holy Ghost. This is why we need the helper, the adequate helper. Holy Spirit, help me to stand. Help me to wait in the name of Jesus Christ of Nazareth. As we pray, oh God, as we pray tonight in Jesus' mighty name. Amanda Jeda Baba Koshada Mama Mandosha Ramanda Kashika Mandoro Koshianda Manda. In the name of Jesus Christ of Nazareth, in Jesus' mighty name we pray. In the name of Jesus Christ of Nazareth, as Rabbi is coming, continue to pray. Continue to pray in the name of Jesus. Continue to pray in Jesus' mighty name. Rabbi, over to you. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you so much. Everybody to the midnight prayer tonight. I want to honor the great servant of the Lord. I want to honor the great servant of the Lord, Pastor T. Nemo. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Good to see you, Baba Mawire. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Thank you so much. Can we go to Isaiah chapter number 40, Isaiah chapter number 40, verse, today I shall start from verse 29 to 31, Isaiah chapter number 40, verse 29 to 31. He gives strength to the weary, he gives strength to the weary, and increase power to the weak, he gives strength to the weary, and increase power to the weak. He gives strength to the weary. Mwari wedu unopa simba kune voneta. Uwedzera simba kune vasina simba. He gives power to the weak. Tonight is another night for those who have been wearied by the vicissitudes of this world to be given strength. Panyika pana papane zvinhu zvinorwadza. Panyika pana papane zvinhu zvinorwadza. There are things which drain our power. There are things which drain our power. The Bible here says, he gives strength to the weary. He gives strength to the weary. Unopa simba kunewa vanoneta. Unopa simba kunewa vanoneta. I want to tell somebody tonight that it is your night to be rejuvenated. It is your night to be remembered by God. God bless you, Petra. God bless you so much. God bless you, Lakmo. God bless you, Privilege.
He gives strength to the weary. He gives strength to the weary. Unopa simba, kune wasina simba. Nyika ino ine ma challenges ayo. Mukunamata kwa tineta, mukufamba kwa tineta. There are things which drain our power. Tonight is a night for your power to be rejuvenated. It is your night for your power to be rejuvenated. It is your night for the energy of the spirit to be increased in your body. May I promise you tonight, as you are about to pray, as we are about to pray, I want somebody to understand that this God we worship, He increases power to the weak. If you are feeling weak, it is your night to be recharged. I want you to begin to receive the power, the energy of God. I want you to receive the power and the energy of God. I want you to receive the power and the energy of God. Something is happening now. The supernatural transaction is happening. There is a supernatural transaction that is happening wherever you are now. Something is coming over your life. An exchange of the weakness to the power of God. You receive new strength, you receive new power in your weaknesses, you receive new power. Come on, somebody, begin to connect. We are exchanging our fallenness, we are exchanging our weaknesses for this strength. The Bible says, you give power to the weary, you give strength to the weary, and you give power to the weak. Manda, sandala, magadahasa. Tonight something is happening. We are exchanging our weaknesses. We are exchanging our weaknesses for His power. Kenanda la bida la baba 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 sada dahasa. You have been wearied by the vicissitudes of life. You have been wearied by the challenges in your marriage. You have been wearied by poverty. You have been wearied by challenges of this life. Mighty God, mighty God, mighty God, mighty God. He gives strength to the weak. He gives strength to the weak. Ipapapa ari kutotora utera wako uchiwana simba kubva kwaari. I want somebody to begin to believe kuti tauya pa exchange. We have come to the powers exchange, to the power exchange. Panochinjwa utera tichipiwa simba. Vanomirira Jehovah. Come on, somebody. We have come to the right source. Yeah. Come on, trade your sorrow, trade your weaknesses. The singer says, I'm trading my sorrow, I'm trading my weaknesses for the joy of the Lord. Trade your weaknesses, trade them now. Hayaya. Ari kutora kukundikana kwako kose, wakatakura matenda edu, wakatakura kuipa kwedu kose. Mande zandala mandala gadasa dadahada. If you are weary tonight, you are the candidate. Atiti tachibata. Mayanda la ba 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 shanda la gada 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 gada. Yenda la bada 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 yeda ba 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 shanda la gada hazo debe dele gede la gada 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 menda la badila da la bada la bada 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 la bada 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 ye. Yenda la bada la bada la bada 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 bada. Tauya baba no kukundikana kwedu kose. Tinotsvaga nyasha, tinotsvaga tsitsi. Mamuri Mwari mune kutisimbisa. Mamuri Mwari mune kutinzwa. Mamuri Mwari mune kutinzwisisa. We trade our weaknesses. Tinotora simba kwamuri, tichirasa pamutoro wepakauvari. Kukundikana kwedu kose. Tinokukanda patsoka dzenyu Mwari. Come on, somebody, charge yourself. Have confidence in this God. Mwari uyu. I say Mwari uyu. Yada la bala la bala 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 bala. Yeza da do shanda la mandila dara da haso. Yibada sandala baba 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 baba
just before our theme scripture, the Bible then says, even the young grow tired and weary. Even the young grow tired and weary, and the young men stumble and fall. But those that wait upon the Lord, I want us to understand that verse number 30, it says, even the young, they grow tired. Maso da bahaso. There's something about young people. Young people are people full of power. They are full of energy. But the Bible here is not giving an exemption even to young people. It says, young people, they grow tired and weary. Mando sabada haso. Even when age is at your advantage, there are things which causes you to grow weary. Even when age is on your side, even when stamina, even when biology is on your stride, kunyangwe uri mudiki uchifana kunge wakasimba, there are things which manda gasada dashada bahare dasha. Yeah. I want you to declare that tonight I need the help of God. Yesaba soba dahara da. Tonight I need the help of God. Somebody declare that tonight I need the help of God. Kana majaya vachiwira pasi, kana majaya achifenda. What more about me? When the young people can utterly fail, maroso badarasa dada haradada. Come on, somebody say, I need the help of God. Help is coming, my brother. Help is coming, my sister. Help is coming, my brother. Help is coming, my sister. Help is coming. Kora bada sanda la manda la baba baba baba. Kore dele ge. Na. Help is coming. Help is coming. Marodo do shandalanda randa da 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 da. Moranda la mandala ba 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 ba. Jebro do samranda la mandele bedele bede bede. Jode bede la bada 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 bada. Lombranda la mandala ba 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 ba. Yede dege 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 dege. Jo bada la bada la bada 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 bada. Ronde tete shada da are de bede bede. Yena manda mana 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 mana. Jabarada. Bada, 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 bada. Even the young shall faint and be weary. The young men shall utterly fail. Kureva kuti hativi mbine simba redu. I want somebody to type, help is coming. Vana baba nana mai vakoma nane vasikana. Hativi mbine simba redu. Yanda gada sandala mandala badabahanda. Atikundi ne simba redu. Azvisi musimba redu. Azvisi mukungwara kwedu. Ndoda kumwe munhu unoti ishendi noda tsitsi manera nasi. Ishendi noda nyasha manera nasi. Ndiri ndoga andigoni. Maranda la gada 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 gada. You are shifting. Ndoda munhu anovimba namwari manera nasi. Anoti ndinovimba. Nezita ra Jesu ndinovimba.
nezita ra Jesu ndinoda nyasha ndinoda nyasha nditerere vabereki rwendo rwendo rwokunamata runoda nyasha dzamwari it's not by might no by power but by the spirit of Jehovah lido sanda la vida da sanda gada reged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 e jobra da do shanda la vada logo dogo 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 do menda la vada la gada gada la gada la vada la gade jore beda jele bera da bila da rada bela da bara da bada maruyu mubatsiri maruyu mubatsiri maruyu mubatsiri ndoda anoti ndoda kubatsirwa namwari ndoda kubatsirwa namwari ndiri ndoga handigone pane patinogumira vabereki mato sodo boshada hade le repetesha badanda la gada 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 regedegedegedegedegedegede zomindi la gada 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 help is coming help is coming help is coming just say hashtag help hashtag help hashtag help help is coming help is coming tinobatsirwa namwari ndati tinobatsirwa namwari majaya anowira pasi asi tinobatsirwa namwari mandara dzinowira pasi asi tinobatsirwa namwari isu vacho tinowira pasi asi tinobatsirwa namwari help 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 the Bible says whosoever shall call upon his name shall be delivered. Whosoever shall call upon his name shall be delivered. Deliverance is coming your way. Rescue is coming your way. Rescue is coming your way. You are pressing 911. You are pressing 911. You are pressing helpline. You are pressing helpline. Ativi bina kugona kwedu mwari. Ativi bina kugona kwedu mwari. Help is coming. Hey, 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 hey. Yeah, yeah. Press 911. Press 911. Ya dada shada da sanda robro sobra da da hasa. Help, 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 help. Cry like Bartimaeus. Cry like Bartimaeus. The Bible says, wakanga achichema kuna Jesu achiti manako mana wa Daviti. Dinzwireyo ngoni mwana komana wa David dinzwireyo ngoni have mercy on me son of David have mercy on me son of David majaya anoshaya simba majaya anowira pasi but tonight have mercy on me have mercy on me mercy is coming mercy is coming mercy is coming help is coming help is coming labro sambro sabri kadosha robotoko go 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 help is coming help is coming thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus lo brasanda la baba basanda after the Bible indicated that even the young men shall faint and be weary and the young men shall utterly failed. The youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail. The Bible then now gives us a way out, Magasada, a way out, Isaiah chapter number 40, verse number 31. But they that wait upon the Lord, Makasodahande, but they, not everybody, but they, Makasobaradosh. I want you to type that I'm they. Just type the word they, Asiaro, Norakuti Aro. They, not everybody, not those who are sleeping, but they that wait upon the Lord. Tonight we choose to wait upon the Lord. Makasadahade. We choose tonight. We are waiting upon the Lord. We are waiting upon the Lord. We are waiting upon the Lord, but they that wait upon the Lord, they shall renew their strength. As a reason of staying in the presence of the Lord, as a reason of waiting upon the Lord, you are renewing your strength. You are renewing your strength. Manera nas, we have come to the center of renewal. We have come to the center of renewal. We are renewing our strength. Kunevarikupiwa simba itwa manera nas. You are receiving fresh fire. You are receiving fresh oil.
fresh fire, fresh oil, a fresh mando, a fresh grace, a fresh elevation. Magasada dahasa, you are being recharged. Then wangauri mota mwanaomega mbunda ekutawuri ya kutu wawuya ku safe station, wawuya kuzeta refilled. You have been come, you have come to the safe station. Then wangauri phone in anchi kutawuri ya mwanaomega mbu kutu wakonekta pachaja. You are connected to the source of power. You are connected to the source of power. Rabro sabra dada sanda. Something is coming on for your life. They shall renew their strength. Manelano ndona kutu ucheme kuna mngari. It is renewal of my strength. He shout renewal of my strength. Madasa daga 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 daga. Renew my strength. Renew my strength. Renew his strength. Renew my strength. Renew that brother. Renew that brother. As you are waiting upon the Lord, a charge is coming to your spirit. There is a push in your spirit. You are receiving new fire. You are receiving new oil. Madaga daga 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 daga. I want you to pray for new oil. I want you to pray for new fire. I want you to pray for the renewal of your spirit. I want you to pray for fresh anointing, fresh spirit, fresh anointing, fresh spirit. Yeah, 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 yeah. New oil, new oil, new oil, new oil, new oil. It's your portion. It's coming over your life. Krokosha, krokosha, krokosha. Pray for new oil. Itimwari ndakuda mafuta manyuwani. Itimwari ndakuda mepo nyuwani. Itimwari ndakuda nyasha nyuwani. Itindakuda nyasha nyuwani. I'm waiting upon the Lord. Hakuna anomiria Jehovah. Ano ramba akadaro. Ramba kurambo wakadaro. Izwira kazwika murama. Ra rachera achichema. Achiramba kunyarazwa. Nokuti vana vake vanga vapera. Masoba dahasa. We choose not to be silenced. We choose not to be silenced. The devil is a bastard. Tonight we are going to cry unto the Lord. Fresh oil, fresh oil, fresh oil, fresh fire. Maya da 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 hasa da hate. Repete ke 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 ke. Madodora da bara da bada bahate de bela da bada. Lopro sombrika da bahada. Mando dobo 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 dobo. Mande ke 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 ke. Male, mama, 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 mama. Mwari anyadzisi, mwari unotaura chokwadi, ndati mwari anyadzisi, unotaura chokwadi. Mwari anyadzisi, unotaura chokwadi. Mwari anyadzisi, unotaura chokwadi. They shall mount up with wings as eagles. They shall mount up like with wings as eagles. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, we may look ordinary. We may look ordinary until wings have begin to develop in ourselves. Tinogona kuita senge takafanana nevamwe, but manerano, this midnight prayer, it is separating people. You are developing wings. You are developing wings. Vamwe vakarara iwo uri kumera mapapiro. We are not ordinary. You are not ordinary. You are not ordinary. Ndati uri kumera mapapiro manerano. Vana vamai vako vaikiri kusiva usina mapapiro. Vana vamai vako vaiziva business rako risina mapapiro. Vana vamai vako vaiziva ministry yako isina mapapiro. Vai kusiva vai wana marriage yako isina mapapiro. I want you to pray for wings. Wings on your marriage. Wings in your career. Wings in your marriage. Wings on your talent. Wings on your skill. Wings kuchechi kwedu, cheche kwedu. We are mounting up like we on wings like eagles. DPS shall never be the same again. We are mounting. We are mounting. We are mounting. Come on, prophesy. Come on, prophesy, prophesy. Itima papiro, itima papiro. Ma papiro marriage mangu, ma papiro pakeria yangu, ma papiro kuchukoro kwangu, ma papiro kumurume wangu. Yega da sadaka, robro sabada hande, le de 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 de
Come on, declare, prophesy, prophesy, declare. Robrosa brigada bahande. Shotoko toko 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 toko. Bere de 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 de. Ma papiro anavangu kuchikoro. They shall mount up like we on wings. They shall mount up on wings. Ne de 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 de. Robroso toko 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 toko. Mandala ba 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 ba. There is separation coming on for your life. There is a difference that is coming over your life in the mighty name of Jesus Christ. La prosambra nagada repete ke te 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 mondo loko doko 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 la prasanda la bataba ande ropiti subita mandaga daga da ropra da bata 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 she. It wings on my job. Prophesy, it wings on my career. Prophesy, prophesy. Unomera mapapiro kuchikoro pako. You are unique, you are different. You are unique, you are different. Right now. Itu uno mera mapapiro. Pauru kutulika mawoko. Pauru kutulika mbaura. Ariku mera mapapiro. Amai kana mwine mwana. Kana mwine mapicture ye murume wako. Kana mwine mapicture ye wana wako. Ariku Zimbabwe. Tora mapicture. Tora mapicture. This is the time. This is the time. Robo soto da. Ramanda gada gada. La gada gada gada. Rebe teke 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 teke. Dati tora ma picture. Tora ma picture. Rebe te teke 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 teke. Indaka na pafone pako chaga ma picture ato. Mande de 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 Tamera mapatio, Tamera mapatio. When one is hitter, man, and an acid, who surely wed to have Tamera mapatio. Takanga Taka Fana and Evangel, Batimanera Nasi, Takunera mapatio, Takutonera mapatio, Tarakunera, mapatio, mapatio, mapatio. Prophesy, prophesy, prophesy. Lay hands on your health. Healthy yako yakumira mapapiro. Aucharanguri palefo tepasi. You are mounting up. La dosanda la beta da. Mola gada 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 repete ke teke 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 te mando koto koto magada gada repete ke te repete pete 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 manda la bata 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 repete pete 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 mando koto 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 in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, they shall mount up with wings like eagles. Higher, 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 higher. They shall run and not be weary. They shall walk and they shall not faint. Higher, higher, higher. Pane zvinoitwa kana strength ya Mwari yauya. Chekutanga Bhaibheri rati vachamhanya. Vachamhanya kana vamhanya maya dosa badabadaba. Havasi kuzoneta. Vachatanga nokubhururuka. Kana vabhururuka vachatanga kumhanya vagofamba. I want you to see the progression. Flying first, running and then walking. Flying first, running and then walking. Nyaya yedu haisi kutotangira pamalevel dzepasi. Tiri kutangira pamusoro. Ndati nyaya dzedu hadzisi kutangira palevel dzepasi. Tiri kutangira pamusoro. Nyaya iri panapa iri kunzi vachabhururuka first. Vabhururuka vomhanya.
Vamanya ha shadabada hande wofamba. There are three dimensions, dimension of flying, dimension of running, and the dimension of walking. Parikutangirwa pachiyero chepamsoro chekubhururuka. Poenda pachiyero chokumhanya, poenda pachiyero chokufamba. Patiri kundotangira vakomana, patiri kundotangira vana mai. May I prophesy. Vana vedu varikutanga nokubhururuka. They are being separated tonight. Ha! Vachagona kusvika pa level yekumhanya vasinganeti. Vachafamba vasinganeti. Aga sobada sandala badabada badosh. Vanhu vanotanga nekumasure, vanhu vanotanga nekufamba, vomhanya, vobhururuka. Kunyangwe nendege, take off yendege, inotanga ichifamba, yosvika painomhanya, yozobhururuka. But zvamwari manje zvatosiyana nezvevanhu. Unosimuka semuchi se rocket manera nasi. Unongotanga nokubhururuka chete, ndati unotanga nekubhururuka. Haya, Bhaibheri rinoti pfungwa dzangu dzakasiyana nepfungwa dzenyu, maitiro amwari akasiyana nevanhu. Vanhu ndo vane masystem anotanga nekufamba, zvosvika pakumhanya, zvozobhururuka. But kwete namwari wedu, we are defying odds, masa. I want you to type that I am defying odds. My ayada sada, I am defying odds. I want you to declare that I am defying odds. We are defying odds. We are defying standards. We are breaking limitations. We are doing new things in the name of Jesus Christ. We are defying odds. We are doing new things. Mayado sabada radasha. Zvisina kumboita, zvisina kumboonekwa, ndo zvakuzoitika. Ndati zvisina kumboitwa, zvisina kumboonekwa, ndo zvakuzoitika. Zvisina kumboitwa, zvisina kumboonekwa, ndo zvakuzoitika. We are defying odds. Hatitangi nokumhanya, hatitangi nokufamba tomhanya, tinotanga nokubhururuka, tinotanga nepasina kutanga vamwe, uri kuzotanga nepasina kutangira vamwe. You are going to break protocols, you are going to break limitations. Madesa barada bashada, yeah, you are going to break standards. Marada darada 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 darada, you are charting a new territory, you are charting a new territory. Zvisina kumboonekwa nevekidzinza vako, zvisina kumboonekwa nevabereki vako, zvisina kumboitwa navabereki vako, zvisina kuzoitwa nevana vamai vako, ndo zvavakuzoitiswa nemwari. Tinotanga nekuflya, tinotanga nokuflya. Pavasina kutangira ndo patinotangira. Manda gada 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 gada. Topururuka, topururuka, topururuka. We are about to become history makers. Come on, declare, come on, declare. Vana vandakabereka, they are history makers. I prophesy over DPS. Tinonamata nekuda kweAFM Kempton Park. You are history makers. You are about to fly, you are about to fly. Zvamakanga muchi chita pa DPS akangari marketing raiser, akangari marketing raiser. Kune zvitsva zvatakuda kuita. We are about to make history. We are about to turn this world upside down. Moro todo gada. The way you were singing, the way you were prophesying, the way you were ministering, it was child's play. You are about to do new things. You are about to enter a new dimension. Roba da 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 da. Kune shuraitsa, kune munana mutsa, uchararama munana, uchararama munana, uchararama pa munana nana, uchararama pa zvinhu zvisati zvamboonekwa. Roba da. Robada, you are a trailblazer, you are a trailblazer, you are a trailblazer. Kwa wakayenda pa wakafura napo, apana chazo fura napo, pa uchatangira, apana pa uchatangira, jino profita vana
vangu ndinoprofita vana vako ndinoprofita murume wako ndinoprofita upenyu hwako. You are a champion, you are a champion, you are defying odds, you are defying odds. Rodo do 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 tinobhururuka isu, hatitangi nokufamba, tinobhururuka isu, tinobhururuka isu, tobhururuka, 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 tobhururuka. Vana vangu vanobhururuka, vana vangu vanobhururuka, sisi vangu vanobhururuka. We are flying over limitations, we are flying over limitations, we are flying over boundaries. Manda gada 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 robro sabra hadada rededededededede. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Musitara Jesu, musitara Jesu, musitara Jesu, musitara Jesu, musitara Jesu, musitara Jesu, musitara Jesu. Kana sitara kerikadanu wabereki, something unusual will come over your life. Kana sitara kerikadanu wabereki, atirambitakadaru. I want to make a declaration. We want to make declaration. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I want you to prophesy. Say, I am a woman of fire. Say, I am a man of fire. Say, I am a woman of fire. Say, I am a man of fire. We are people of fire. We are people of fire. We are a generation of fire. I carry the fire of God, for his word was just like fire. Shut up in my bones. Shut up in my bones. There is fire that is being commanded by God. I command a fire in your body, fire in your spirit. You are a generation of fire. Rebro sambra tadahande. Dinotaura moto pam soropako. Dinotaura moto pam soropako. Dakawea panopanika kuso kanda moto. Dosinota bana cheso. Dinona mata kudenu wachi tungis kwa hao. Motonga utungizwe. Doda kuti uti set me on fire. It is set me on fire. Ku present worship, may God set you on fire. On the intercession department, it is set me on fire. Ku department. It Lord set me on fire. Fire, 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 fire. You are a man of fire. You are a man of the spirit. Robro sabri dada bada. Rodo doko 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 doko. Maya da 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 da. Rodo doko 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 doko. Meda bada da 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 da. Vanababa vedu. Pamene's conference. Their lives are changing. I want to tell you, my father, your story is shifting. Ma da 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 da. The story of your family is shifting. Tiriku visa my daughter. Tiriku visa my daughter. Tiriku visa my daughter. Fire, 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 fire. Fresh fire is your portion in the name of Jesus. Loba da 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 da. Aubatike, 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 aubatike. Ndati aubatike unopvira iwewe unopisa. Aubatike chikwamba chikubati. Ndati mamepo achakubati. Mazikirira achakubati. Uri munhu wemoto iwewe madasa da. Rebro sabrita da bahanda. You carry the fire. You carry the fire of God. Akubata ni mistake. He would die miserably. Muroi wako anuku achafa miserably. Hakuna zikiri rishatini kwa pamsolo pako. Hakuna mamepo, hakuna chikwambo. You carry the fire of God. You carry the fire. You carry the glory of God. For the glory of the latter house shall be greater than the glory of the former. Mayada, mayada, mayada. You carry an unusual grace. You carry an unusual glory. Come on, come on, come on, come on. We want to pray for the glory of God. We want to pray for the glory of God. Mase, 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 masada handa. The glory of God. The glory of God. The Bible says, unless you go with me, we are not going to leave this place. Moses anoti, kana musuri kuenda nesu. Haya, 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 hatisikuzoenda kumwe. Anopfuura pamberi oti, if I have found favor in your eyes, show me your glory. Show me your glory, show me your glory.
This is time for you to see the glory of God. I want somebody to pray and say, show me your glory. Show me your glory in my health. Show me your glory in my career. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. DPS. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. You are about to see the glory of the Lord. You are about to see the glory of God. Magada sanda reprosobrika da bahasa babadanda gadia dada dahada. The glory of God. Shamanda gada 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 gada. The glory of God. The glory of God. Kune vari kupfekedzwa kubwinya kwamwari. Ndati kune vari kupfekedzwa nguo imwe namwari. Bible inoti Moses white aswera namwari. Chiso chake chaitanga kubwinya. Ah, vana vaIsraeli vaizochema chema. Opfeka chinovhara kumeso kwake. Opfeka chinovhara kumeso kwake. Madado sabrahada. Pane kubwinya kwauri kufuma wakapfeka. Pane kubwinya kwokuti zvipamba kana zvikaona zvichatanga kudisturbwa. Kuri kuuya kuchiso chako. You are being marinated by the glory of God. Uri kushongedzwa, uri kushongedzwa. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. Your glory, your glory, your glory. Iti kubwinya kwenyu mwari, iti kubwinya kwenyu mwari, kubwinya kwenyu mwari. La brasada rebedeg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 ede. Yeah! Your glory, Lord. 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 Maya ya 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 ya. Ndinoda kubona kubwinya kwenyu mwari. Ndinoda kuona kubwinya kwenyu mwari. Ndinoda kuona kubwinya kwenyu mwari. Madada sadada harada rebro sobrigada bahada. Ndoda kuona kubwinya kwenyu mwari. Ndoda kuona kubwinya kwenyu mwari. Kubwinya kwenyu pakeri yakwangu. Kubwinya kwenyu mwari mumba mangu. Kubwinya kwenyu mwari pane zvandinobata nemavoko. Kubwinya kwenyu mwari. Kubwinya kwenyu mwari pachipo chamakandipa. Show me your glory. Show me your glory. Kubva nhasi hausi kuzoparidza zvisina maturo iwewe. Kubva nhasi paunomira vanhu vachaona kubwinya kwamwari. Kubva nhasi paunoshumira vanhu vachaona kubwinya kwamwari. Hama dzako dzichaziva kuti you are different. You are unique. Pane chawakatakura. Robrosa brigada ande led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 e rodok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 od
Lastly, as we conclude, ndakaudza dzimwe hama ndikati kumwe kutenda kwatinoita mwari hakuindirani nezvaanotiitira. Kutenda kwatinoita mwari hakuindirani nezvaanotiitira. Ndati kutenda kunoita vanhu mwari uyu tinosara nezvikwereti. This God is good. Why can't we thank God for this conference? Matter. The men's prayer and empowerment weekend. Why can't we thank God? Nekuda kwe conference ino. Why can't we thank God that after this conference we are mounting on wings? Mada sada da da. Yeah. Come on, thank El Shaddai. Give him glory. Give him glory. Shoko rakazovanyama. Takaona zvinobatika pamusangano uno. Come on, praise the name of the Lord. Give a shout. Praise the name of the living God. Lasso. Ndoda munhu anoti mbiri yose kugwayana. Tinodzorera mbiri kugwayana rakabaiwa. Tinodzorera mbiri. Mbiri yose kuna Mwari. Mbiri yose kumufukidziri wedu. Mbiri yose kuna Mwari unotirwira. Mwari unotichengetedza mulockdown ino. We choose not to be economic with your praises. We choose not to budget your thanks. Madada dahada. Rega kuomera manhera nhasi. Wana mashoko ekutenda Mwari uyu. Abakuku unoti kunyange minda.
ikashaya zvibereko, kunyange mizambirika ikashaya zvibereko, matanga akashaya zvipfuwo, isusu tichafara nokuti mufaro washe wedu ndosimba redu. Haatendwi nokuda kwemasituations, anotendwa nokuti ndimwari. Haachinji no haachinjiswi nezunhu, ndimwari wakatendeka. Come on somebody, tenda mwari, tenda mwari, tenda mwari, tenda mwari. Give him glory, give him glory. I thank you Lord. Nekuda kwa my Vince, I thank you Lord. Nokuda kwe mudzimai wamakandipa, I thank you Lord because of my children. I thank you because of Invincible. I thank you because of Tapelo. I thank you because of Nyasha. I thank you Lord because of the friends that you have given me. I thank you Lord because of divine helpers. I thank you Lord for bringing me good friends. I thank you, Lord, for great connections. I thank you, Lord, for great assets in my life. Marodosa, magadaka, daka, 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 Gapi wembiri nas, gapi wembiri Jesu, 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 gapi wembiri nas, gapi wembiri Jesu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you King of Kings. Mayadosa, yela bada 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 bada, lobridoda shanda bada hadi. We thank you Lord, we thank you Lord, we thank you Lord. Come on, if you are a Christian, if you are a Christian, if you are a Christian, kana wakatende ukandoda kuti ungotenda Mwari nokuda kwa Pastor T na Pastor P. Ndoda kuti utende Mwari nokuda kwa Pastor Munemo na Pastor Munemo, Pastor Tendai and Pastor C Munemo, Pastor P Munemo, sorry, Pastor P Munemo. Just thank God for Pastor P, just thank God for Pastor Timo yes. Nemo. Thank you, Lord Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Thank you. Manda da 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 da. Jiba da baka, shida ba bado, shida ba da ba da. Riba da da bo, shamanda ba bo. Come on, come on. Continue to pray. Continue in the spirit of prayer. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Continue in the spirit of prayer. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Alada jada kababa koshada baba koshada. Why don't you engage in tongues right now and begin to worship him? Begin to worship him. Raise your voice in the name of Jesus and begin to pray in the spirit. For the next 2 minutes, I want somebody to engage in the tongues of the spirit. Lejanda babado shakiada baba kosha. Mamanda da kajeda kadoshiada babara. Rindandandandandanda koshika baba kahai. Mama kosha bakiada doshiada kashiada manda baba kosha ridanda ndandandandandandandabashata manda babosha riba baba baboshi kamande ndendendiriboshi kamanda baba ha ajegada jigabada kadosha badiana madiada koshada redashta badosta biada diada diada jedededeboshi kamanda babashata manda mama mama ko riba baba koshika baba kabawiyanda ndendendiriboshi Eya na shia da koshi ande ndiriri bosha. Ya da baba koshi kamande ndiriri bosha da manda. Ah, pray, pray, pray right now, pray right now, pray right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pray in the spirit. Bishop Dishan will be joining us any moment from now. But now, right now, pray in the spirit, pray in the spirit. Shida da diada doshia da baba kosha. Ajikada shakada da baba kosha. Amanda doshida dosta madia boshaka bia. Mama mamosha diada mandondoro boshianda. Andenda shaka mandoro koshada manda. Pray in mysterious language in the name of Jesus Christ of Nazareth. Muzitara Jesu, muzitara Jesu. Anamata pakati peusiku uno. This is the midnight hour right on the dot. Ah, chimbonamata zvisinganzwiki nevavengi vako. Chimbonamata zvisinganzwiki nemadhimoni. Why don't you engage in the heavenly language right now? Yela mashada dadaka shadaka. Mimanda kadisha kadoshiana mamaka. Mandi doshanda nananda bashekebia dabada. Rida dadaka shekebia dadada koshanda. Ashika mandanda ndendiriribusha. Ayandandanda shedidiriribusha.
Yamanda kashada da baba bakosha rabia da kashika mandande ndenderere bosha mama mama koshika mandara bama. Come on, push somebody. Come on, push somebody. Just 2 more minutes. Push somebody. Push somebody. Henda shada kababa bakosha da baba bama. Dautu mbona mata manera nas. Kanaonga chimbona mata waga garandu dautu tangi kuingeja in tongues to a point where you cannot sit anymore. Kanaonga chinamata waka rara dautu tangi kuingeja in tongues to a point where you are restless in the name of Jesus. Ela gashada kadaka baba koshada rimanda da sheda kadoshi kamande nendiriri bosha amama moshianda baba baba baba. Yanda da shada da da babusha mambi koshi yanda da kashika baba kahaya rimamando ndororobo shata mama mama. Oh, let the grace of the Lord be like fire shut out in your bones. Ridanda da sheke bebe bebe koshi yanda aham aham ridada shada mama koshi yanda baba bakosha. Oh, come on, somebody. Bishop Shisani is there. Oh, come on now, somebody. Come on, continue to pray as he takes over in the name of Jesus. Jidada, manda dada babo shada bababa. Yila rada dada sheke bebebe kosha. Rendendendendebo. Mazita Jesu, mazita Jesu, mazita Jesu. Tinotenda mwari, nyasha dzenyu. Tinotenda kugona kwanemi. Father, we thank you today in the name of Jesus. Mazita enyu mwari, mangwanani ano. We thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. This is the day you, the Lord, has made. We rejoice and be glad in such a day. We thank you, Master. We glorify your name in the name of Jesus. Yes, Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. We thank you, Master, for our lives will never be the same after an encounter and after your move in our lives. We thank you, Master. We thank you, Lord, in Jesus' wonderful name. In Jesus' wonderful name. In Jesus' wonderful name. Oh, come on, somebody, give him praise. Rimando la brasa talabaye, rokoto lo brando li busta la bayande li busha kada badiando kuzaya, rakada bayande kusanda la radia soro do dia samadi, rakule bronda le brosante le ko. Ndala badizo borodo boshika brande korante le bosa ya dabaja koranda ndanda ndanda zubidi bidi bidi biyando roka da brande le cross dala bahayo. In the mighty name of Jesus, ramanta da dala brande zeku dabaja barada kadia sumari di kolo bronte ala basha. In the name of Jesus Christ, we thank you, Master. We glorify your name in Jesus' mighty name. Hallelujah. Oh, come on, come on, come on. Hallelujah. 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 We want to thank God. This is the early hours of the 24th of January. Mwariwati pamwamkana zvakare. Kuti tinyengetere chemeko ari kuti utiwanire nyasha. Muyimbo wekwedu akati vana amai ngaticheme kuna Mwari watiitire nyasha. Let us cry to the Lord that we may find mercy and grace before him. Hanzi ngatinyengetere kuna Mwari watiitire nyasha. Titi nai Mwari we titire nyasha. Dozo gazatavinga zvakare mangwanani ano. As we continue, regai nditende our senior pastor and amai. We love you. This is not a secret. This is not a secret. We tineso tinondomuda pachena tichicheka kuti we love you, man of God. Atimbozvivanze. We love you, man of God. Mwari wokudenga ngaramba achikuendesai kure kure. All the leadership of the men's fellowship, we love you guys. You are good people. May the good Lord bless you and do greater things and greater exploits in your life. And we want to thank you, everyone who is working
heart so that we may come on these platforms to minister the word of God. God bless you in Jesus' mighty name. We just want to pray. We just want to go before God and pray. I was listening to the man of God, Rabbi. Hey, amen. You are a gift. You are a gift from God. Thank you so much for such a powerful time in the presence of God. Prayer. It's not a want. Prayer is a need. Prayer is not one of those things that we do, but prayer, it's a lifestyle. We have got to pray anyhow. It doesn't matter you feel like praying. You've got to pray. Even when you don't feel like praying, still you have got to pray. When things are okay, you've got to pray. You've got to thank God. When things are not well again, still you've got to pray. When you are in a moment of celebration, still you've got to pray. When you are in a moment of crisis, when trouble hits you, still you've got to pray. The Bible says, is there anyone who is in trouble? Let him pray. This is the correct time for us as the church to pray. As we are praying today, I believe in my spirit that we don't serve a God who is silent. He is not that silent. Is there anyone who is in trouble? As a nation, we are in trouble. As countries, states, we are in trouble. As Christians, we are in trouble. Now, Jaira is building. We are in trouble, but we want to pray because as Rabbi Dengo was leading, Angach Bata on our theme. For this men's conference, the Bible says, they that wait upon the Lord, they shall be renewed their strength. It's not everyone. Proper position. I want you to understand that as we wait upon the Lord, waiting in a kosher, but no kosher, wait. You have got to wait at the proper position where you are supposed to wait God upon. Because kana ukayenda kunomirira ndege, uri kuna kopa kabana, ukanomirira ndege, uri nonzi chiko ba jobe gapa. New town, then kind of powerhouse. Then yes, you are waiting for the aeroplane. You're waiting for the plane, but you are at the wrong place. We want to pray in the mighty name of Jesus. As we are waiting upon the Lord, we will wait upon the Lord in His word. We will wait upon the Lord in His scripture. We'll wait upon the Lord, upon what He has said. Because the Bible says, for God has honored His word far above His name. Waka koshesa inzwilake. We want to pray. Church inviterere. Kana tikada kumirira Jehovah. Tinomirira in His presence. You know, mirror at the place of worship, at the place of acceptance, at the place of expectation, as we are expecting God to operate. Today, the Bible says, they that wait upon the Lord. I want you to understand, but this scripture is, they, and I believe tonight, I believe this morning, that I am speaking today. If you are they, I want you to type and shout, I hear you. Only us who are waiting upon the Lord, are waiting upon the Lord. We are waiting upon the Lord, upon His scripture. The Greek word for the word wait is the word kwava. The Bible says, they that kwava upon the Lord. What is to kwava?
kunonzi kuita kwavamu is to wait. Kwava is the word inoshandiswa nemaruva aya, those maruva ano climb ane miti ano kura ane paano tenderera. Kanauta wanita zvemaruva zvinana maruva anodzara mani mekavanhu anoita creep upon trees or even upon buildings. Now the scripture is saying they that wait upon the Lord akusikutaura ari kumirira Jehovha achiita zvinhu zvake, akusikura ari kumirira Jehovha ane mamwe maoptions. We are waiting upon the Lord without any other option. We are saying, if God, you cannot do it for us, oh Lord, we have no other option. Lord, if you don't heal our people, we have no other options. Lord, if you don't give me money, we have no other option. Lord, if you don't raise my business, we have no other option but to wait upon you. We are waiting upon you this morning. I want you to little, as you listen to me this morning, ladies and gentlemen, as we are entering into another time of prayer, I want you to know, as we wait upon the Lord, we shall mount up with wings as eagle. Mounting and flying, these are two different things. When you are flying, you are using your wings. When you are flying, you are using the ability, the abilities that you were given, or the ability to fly. You are flipping your wings, and because you're flipping your wings, you can fly. But when you are soaring and mounting, it's no longer about the ability of your wings, but you are now using what others are calling disadvantage. You are now using that wind that goes against you. You just flip, you just open your wings, and you no longer flipping your wings. Auskusanza energy akawanda kumbo straight achete wakushandisa mepo iri beneath your wings. Can I tell you something today? The grace that the Lord is releasing today, as we are soaring as men, as we are soaring as the children of God, I want you to listen to me and to listen to me very good. Takushandisa nyasha dza Jehovah, kusinga bururukwe neshiri dzakawanda. Ikoko ndogwa takuenda nekuti kana dziri shiri dzakawanda dzinoshandisa dzinobururukira padhuze panapa. Ndosaka uchiona zhinji shiri dzacho dziri at a place which is congested. Ikoko tusiisi ndokwatiri havana njiva ndokwavari, vana dzimba ndokwavari. But kana takuenda kumusoro soro ikoko hakuna congestion. Can I tell you something today? As we are soaring high, akuna congestion kunyika iri pamusoro apa. Akuna congestion ku level dzepamusoro. We want to pray today. Mepo ino fight against so many birds. Mepo ino fight against doves. Mepo ino fight against these other type of fowls. These are the type of birds. Yo mepo ino shandiswa nemakondo kubururuka. I've come to tell you that in situations like this, vanhu vachiti mashop akuvharwa because there is a pandemic, we are going to use that situation of that pandemic to sail higher. But watch out of the machete akavharwa hatina zvimwe zvatirikuita. Tiri kushandisa mukana iwowo to preach the word of God. I want you to open your mouth wherever you are and begin to pray right now. We are mounting up with wings as eagles. As the word of God has said, they that wait upon the Lord, we are moving to higher levels. We are moving to higher dimension where there is no congestion. Not siwa here kuti panyika ino nzvimbo dziri congested. Don't nzvimbo dzine vanhu vari ordinary. Enda kuma restaurant chaiyo. Kune anonzi ari congested, but the ariko zvakare ma restaurant emhando iri nani asiri congested. I've come to grab you, ladies and gentlemen. I've come to grab you, men, to a place isiri congested. Unoziva here kuti mashops
ariko ekutoti anenge akazara kubva na 8 achivharwa kusvika na 4 achivharwa anenge akazara achivhurwa kusvika achivharwa asi ariko zvakare mashops anotengesa same products but mando yeproduct neprice irimo inoita kuti musava congested. I pray for you today. God is taking us to a place that is less congested. The glory of the Lord is coming upon men that are listening to me today. The grace which is coming upon your life, each of you is going to be a distinguished person. Glory ipam soropako, each of you is amshiano. We pray today in the mighty name of Jesus. The glory of the Lord is coming upon you. Yes, a place which is not congested. When they are looking for people, gavare gekutaura mazita gawanda wanda. Because you are now operating in a place is silly congested, a place where they can easily pick out your name because you are operating in a place it is silly ordinary. Listen to me today. We are going higher. We are going higher. We are going higher. Begin to pray. In the name of Jesus, we thank you, Father. We thank you, the Spirit of the Living God. We thank you, Master. Majita Jason, they shall mount up with wings as eagles. Atisivenika ino, atisiv ordinary. We are not ordinary people. We are not ordinary children of God, but we are distinguished, but we are separated in the mighty name of Jesus. Shakaura yavamu. Ashuraye inini, shakaparadza business ravamu, rangu ariparari, shakauraya ushumiri wevamu, wangu will survive. We are soaring high, we are mounting high with wings as eagle. Come on, somebody, I want you to declare, what destroyed others will not destroy me. What destroyed other ministers of the word, that will not destroy me. What destroyed other members of our family, that is not going to destroy me, because I am soaring higher, high above situations, high above challenges. I pray in the name of Jesus. I feel it in my spirit. Pamusoro pezvingaremere vanhu, pamusoro pezvingave machallenges to our lives. Why? Because atakagamuchira, he who is in us is greater than who is in the world. In the name of Jesus, we have come to take you to a better level in God. We have come to introduce you to another dimension in God. We have come to introduce you to another level in God. I am not an ordinary person. I am not an ordinary somebody. There is the weight of God upon my life. In the name of Jesus. Devil, don't try me. After this conference, don't dare me. Because I carry grace. Because I carry power. Because I carry an anointing. Because I have the weights of Jehovah. I am a heavyweight. I am a heavyweight. I am a heavyweight. I am a heavyweight in the realms of the spirit. I want you to declare, I am a heavyweight. Ramandelebo siada, rada da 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 da, shegeleburongo kosia mandelebo saya, rakundele gros dalabaya. They shall mount up with wings as eagles. We are flying in the name of Jesus. We are moving to a higher dimension. Oh, Ramandelebosa. Yes, we are praying, ladies and gentlemen. We are praying to our God, a God who turns weak men to be men of power, a God who turns weak men, ordinary men, to become men of valor. This place right now
in the realms of the spirit. It's like right now the valley of Adullam, where we are turning ordinary men to men of power, men of strength, men of power, men of grace, women of grace. As we will pray, healing will take place. As we will pray, Rangele Brosa Telerabaka, Rada da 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 da, Sheba Telerabosa, may God you wait in the realms of your spirit, of the spirit. Money will know your name, good connections will know your name. Ramandarabasa, I want you to know, an ego, I rely on people, and ego, I mean, yes, there's this thing that I'm hearing right now. There's this thing that I'm hearing now. You are not a chicken, you are an ego. We have not been called to be chickens, we have been called to be eagles. There is a difference between a chicken and an ego. Kana ari machicks, zvino kwanisa kutonge zvakafanana. Vana vegondo vanogona, mazai egondo anogona kutorarirwa nehu. But it's just for a short time. When they are chicks, vana vegondo vanokwanisa kutofambawo pari kufamba machicks. But it comes a time. Yekuti the identity ye gondo aitendere kuramba ichifamba pasa. The identity inoichoka kunzwa kuti I cannot continue ndiri pa level iyi. Ipapo unoona kagondo tumwe tichifamba pasi iko kakukwira kwira mudanga imomo. Iko kakukwira kwira pamusoro petunhu tiri pachivanze. Chichiri kuitika mukati maro gondo. Muwiring ye gondo, mufaiba ye gondo, irkuzinzwa kuti no. Pasa pasiripo pangu. Lando bo satala rabaka. Yes, you have been walking, but pane zvakufanira kuitika mhanu. We have been called to excellence. Pane faiba, pane zviri muganda mako, pane zviri mubhonzo, pane zviri muskeleton. Zvauri kuzvifanira kufira kuti aiwa dimension ratiri rari siriro. Unoona mwana womunhu avhendawo kuma 100 feet ikoko. Unoona mwana womunhu akundopindawo. Kumakia ikoko. But chii chiri kuitika? Tiri kungointrodusa chete kuti hatisiri pano. The next level, the higher dimension is calling us. I've come to tell you, chicken ndo inopiwa chikafu. Any ego will look for it on food. Mara mandelele bosaya. Mandelele bosiata. Rokondolo bosaya. I've come to tell you that time yekutarisira vanhu kuti vanhu ndovega vanofanira kundibatsira, that time is past gone. There is another level that we are moving to. Tine vanhu izvozvo varikugara vachichema kuti vaifanira kunge vakamira neni, asi havana kumira neni. Vamwe vakatobuda madzichurch nokuti vari kuti patakafirwa hakuna akauya kuzochema nesu. Patakaita birthday hakuna akacelebrata nesu. Patakaita muchato hakuna akazomira nesu. I want to tell you that that's a chicken level. There is another level in God where we say we will look for our own food. Shadabaya. Because of that grace. Because of our own making, we will not look up to men. The Bible says, "Akatukwa uyo munhu, akaita munhu chivimbo chake." We will look up to Yahweh. We will look up to God. Chickens. Zvinotopiwa chikafu chiri genetically modified. Chikafu chinotogadzirwa navanhu kunofita manids acho. But kana iri an ego, the 80% or 70% of its food, it eats on raw food. Maraba side. It eats on raw food. Raw food. My egos, even in other countries, cinema, which are not 70% and 80% of its food, it's fish. Direct from the sea. I declare in the name of Jesus,
will not wait for people to bring food on our table. Raw food, makandalarabasha. Direct from the throne. I want you to begin to pray. Ramandelebo Siabadabasa, raw provisions, Karamandele Brosanda, Raku de Broso Tolabosia de Rebosada, Raka da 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 da, raw miracles. I am Mandeleboka, Raki de la Rababosa. I am not a chicken, but I am an eagle. Ramandele Rebosia Barabana. Roku lembenda gadaya dobosika brandele lebosiada. There is a shift, there is a shift, there is a shift. Mazuka dada. Yamanarana niasu. Raku de lebosa bradabasan. Rika de la rababosia mandele rabosa. Raka de la rababosia de lebosa. Izozizi atinakurara. Because we are eagles, tirikuti wakomana tika fly, tirikuona tizvinhu zviripasi. I want you to understand, when I am in that level, higher level, tiri munzvimbo dzekuscouta, nzvimbo dzekuona pane food. I want you to understand that Christians, we have got better sight when we are in the spiritual realm. We have got better focus when we are in the dimensions of the spirit. Tonight, as we pray, mandaba daba daba, tabudona sirinani, but oh, here are opportunities of ministering the word, here are opportunities of business, here are opportunities. Mundendende shada, rederebo siandelebo shaka, marumindi adobo sand, le brundele bro sandala branda gada, regadegadegadegadia somarade dobo sand. Legu da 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 da, mount up as we with wings as eagles. Ramandele rabosha, randa da kana tiri punika zemwe, kana chi opare da tiri um. Mamepo ati gone, urombo auti gone, urombe auti gone. COVID chayo aiti gone. In the name of Jesus, because we are operating in the realms of the spirit. Ukaruona gondora kubakudenga iko kuvarume. Maya cha cha cha. Rather than the target, there are 90% chances that is going to hit that target. After this prayer, your chances of winning it have increased. After this prayer, your chances of winning it have increased. Have increased. Have increased. Have increased. Have increased. You are not a loser. You are a winner. You are not a loser. You are a winner. You are not a loser. Rekambri dosaba. Randendendende zubadabada. La grindele grosta la brandele boshaya. Ragude gude gude gude. My way, my way, my way, my way, my way. Your chances of getting that tender. Yes, increased. Your chances of getting that man have been boosted. Your chances of getting that contract have been boosted. As I sit here, I'm standing in the realms of the spirit. Again to life, that marriage that was suffering, in the mighty name of Jesus, by power, it's coming back to life. By power, it's coming back to life. Remandelebo shaka, rendelebo siya. Pray, suka, mali brenda la brando korode, zuka da brandele rebosa. Yes, coming back to life. Yes, coming back to life. Yes, coming back to life. We trust upon the name of the Lord. They that trust upon the name of the Lord. Remandelebo shika.
Yandolorobosa, Reka de la Rababosia, mounting up with wings as eagles. Ramandelerebosha, we are an eagle level. We are on the dimensions of eagles. We are Remondala Brada Bastia de la Rebosa, Rada da Mayandolorobosia de la Rabosaya, Razi Telebronda Basha de la Rabaga. Pray in the name of Jesus. Namata ikozino, namata ikozino, namata ikozino. Activate, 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 activate. Rimondala rababosika. Ramde de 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 de. Zuka ramandele groza brande koza bada. Je da da da. We are soaring. We are soaring. We are soaring. We are flying. We are flying. We are flying. We are flying. Yes. Shamande zuda. Rege de de de. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Ramandele Rebosika de la Rabasa, Retelaria Sondolo Rebosika, Mazude Beyandolo Rebosika, Reba da Bada Baba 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 Baba, Ramandele Rebosiata, Ze Grandele Brosa de la Rabaka, we are mounting on wings with all as eagles. Tabe Bamsoro. Oh, Yandarabaka. Everything about you is top notch. Everything about you is on higher levels. Everything about you is on higher dimensions. Ramandele Bosa Dabaya. Kara da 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 da. Yes, Andere Bosa. Zirwere Zachepa. Zirwere Zaita Sudik. That's the level of God where we see things different, where we operate different, where we move in different dimensions. Everything about our lives is different. Everything about us is different. Our lifestyle is different. What we eat is different. Quatino Square is different. Eagles, they don't play around with other kind of birds. At Square, ne shirinje. Because Quatino Square, ne kuno Square, ne shirinje. Everything about our lives is different. It's different. It's different. Ramandele Bosaya. In the name of Jesus. Over to you, sir. Rimandele Rebosa da ba da ba da ba da ba. Rendele Brosa da la baka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mandado shada ba ba da ba ba. Rida shada mandada da. Thank you so much, Bishop. Thank you so much. Let's show some love to Chishanu. Let's show some love. Let's show some love to Bishop Chishanu tonight. Oh, it's on fire. It's on fire. Just show some love. Appreciate the Bishop in the name of Jesus Christ of Nazareth. Appreciate the Bishop. Oh, what a dimension. What a dimension. Yes, in the name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' mighty name. Over to you, Senior Pastor. Over to you, sir. La da da da. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, and let us thank the servants of God who have availed themselves to this powerful ministry. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, somebody needs to realize that you are now powerful. You are walking in power. Somebody needs to say, I am flying in power. I am flying in power. I am soaring. I am soaring. Is it a Ramambo Jesu in Nazareth? Yes, is it a Ramambo Jesu in Nazareth? Somebody needs to announce that I am soaring. Is it a Ramambo Jesu in Nazareth? Zili sama demoni, zili sama shabu, zili sama roi, zili sama satanisti kutini dago bururuka. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you so much, Bishop Chishan. Thank you so much, Rabbi Benga. This is Ramambo Jesu in Nazareth. Isho shingatu iliranei kuti tawaku bururuka. This is Ramambo Jesu in Nazareth. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Muzita Ramambo Jesu in Nazareth. It's a tukuramba, my levels a manga manga. This is a Ramambo Jesu in Nazareth. Every level that is mediocre,
is now powerless. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Mzita Ramambo Jesu of Nazareth, can I punish him to sing at the Gwene Pane Gondo Inok? Can I punish him to sing at the Gwene Pane Gondo Inok? Can I punish him to sing at the Gwene Pane Gondo Inok? Yes, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, can I buy a chin chine wukama wakashatisisa ne gondo inyoka. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I find out that handidi inyoka mteritori yangu. Handidi inyoka mteritori yangu. Muzita na mambo Jesu we Nazareth. Ruguna mata isu ujimizita na mambo Jesu we Nazareth. Kutimazizo angu wacha una nyoka. Identify. No cuts, they said, no, she won. This is a mambo chase with Nazareth. Ziso, no one, I know cuts. This is a mambo chase with Nazareth. Uzia, no cut, no cut, is it a mambo chase with Nazareth? And did you know come territory, man? Is it a mambo chase with Nazareth? And did you go vampira? And did you mungu murito? And did you shatu? And did you chukukuliri? And did you chiva? And did you choti? And did ndara? And did you green mamba? Is it a mambo chase with Nazareth? And did you rattlesnake? This is a mambo chase with Nazareth. And did you know come territory, mambo? This is a mambo chase with Nazareth. And a penitent. Kisunga nyekuone kwa negondo inyoka. Nisi taramango Jesu wa Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ndiyo saka shokora mwari. Nishita ura nichitizo. Shokora mwari nishita ura. First thing, chonja wa shona tishira tite. Shushita teira vano tenda. Wacha zinga weyaka ipadesha ukasa. Out devils in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. We cast out devils, Vesita, Ramambo Jesu in Nazareth, and did not come territory young, and did not come marriage young, Vesita, Ramambo Jesu in Nazareth, and did not come ministry man, Vesita, Ramambo Jesu in Nazareth, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Vesita, Ramambo Jesu in Nazareth. And no come territory, man, with this Ramango Jesu in Nazareth, Musita Ramango Jesu in Nazareth. I refuse a ministry. Yaka that's why no cut. This is Ramango Jesu in Nazareth. No cut in the area. This is Ramango Jesu in Nazareth. Right now, is eagles. We are fighting against every serpentine spirit. Every serpentine spirit. Every serpentine spirit, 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 my abortion and the Messiah counsel. Territory mango anti-dinyoka territory mango, pandaka piwa na mari anti-dinyoka. This is a mambo Jesu in Nazareth. Every serpentine spirit, I come against it in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Drukura ira ma serpentine spirits, my demoni inyoka. This is a mambo Jesu in Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Nyoka, this is a mambo Jesu in Nazareth. This is a mambo Jesu in Nazareth. Every serpentine spirit, every python spirit, this is a mambo Jesu in Nazareth. Every serpentine spirit, every python spirit, this is a mambo Jesu in Nazareth. Every toxic spirit, this is a mambo Jesu in Nazareth. Look out, Tita, what is Satan? You may get poison. This is a mambo Jesu in Nazareth, but not in my territory. Devil, in all your poisons, you went in Chefutako, you went in Chekurayako. Is it a mambo Jesu in Nazareth? I'm not Jimbo Pandakapi when I'm not. Is it a mambo Jesu in Nazareth? Mambota would have mascot, Doctor Katambanga, Hansi Nyoka, Hansi Ibu, you know, Nyoka, 5 kilometers away, Irimudenga. So, this is a Ramambo Jesu in Nazareth, in the mighty name of Jesus, Irimchadenga. So, 5 kilometers away, no, not to Iro Jotiro, you know, not to Iro Shatu,
inoona kuti iro bungumuridzo iro inoona kuti iro rovambira iro nezita ramambo Jesu wenazareta. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, from afar, Shanda Magazia, dear Chimanda, Kausha, Damosaya, Kautuma, Rabakaushima, Zita Ramambo Jesu in Nazareth, Zita Ramambo Jesu in Nazareth, Kana Gondorika Wona Yoka, Napona Shamai, Kana Gondorika Wona Yoka, Napona Shamai. Kana gondo rikaona nyoka raona mudengi, muzita ramambo Jesu weNazareta. Kana gondo rikaona nyoka raona mudengi, mangwanana muzita ramambo Jesu weNazareta. Kana gondo rikaona nyoka raona mudengi, kana rikaona nyoka harisiye nyoka kuti yauya, nyoka hairovirwe kuti yaruma munhu. Nyoka haiurayirwe kuti yaruma munhu. Nyoka chainourayirwa, regai kuzivisei vana baba nanamai, nyoka haisi peti. Nyoka kana ikaurayiwa, haiurayirwe kuti yaruma munhu. Nyoka inourayirwa kuti yaonekwa, kungonzi yaonekwa chete ndozvainourayirwa. Chinourayirwa nyoka kuti yaonekwa, ikangoonekwa chete mhosva yenyoka kuonekwa, mhosva yenyoka kuonekwa. Mosha yenyoka kunzi nyoka kunzi yapare kunzi yaonekwa, kunzi mosha yenyoka kunzi yaruma munhu here, yadzingirira munhu here? Inga nyoka yakanaka wani? Hakuna nyoka yakanaka. Nyoka inorayirwa kunzi yaonekwa nezita ramambo Jesu weNazareta. Ndokuchaga makondo ari kuidentifya nyoka. Pane nyoka dzinoita basa rekudya utano, pane nyoka dzinorwa nemamerietis, pane nyoka dzinorwa nemichato, pane nyoka dzinorwa nefinancial prosperity yevanhu. Ndosakuinzwa kuti vamwe vanhu vanotizvo unonzwa chinzizvo kana uchida kubudirira, pane nyoka, pane nyoka inonzi inokuigira mari. Inenge yaiwana kupi? Inenge iine kwayabva, inenge iine kwayabva. Pane nyoka dzinorwa nemamarriage, pane nyoka dzinorwa nehealth nezita ramambo Jesu weNazareta. Zita ramambo Jesu weNazareta, chinourayirwa nyoka kuti inyoka, kungoiuraya, kungoti inyoka chete. That's the reason. Manje mhandu yenyoka igondo, mhandu yenyoka igondo, mhandu yenyoka igondo, mhandu yenyoka igondo. Gondo kana rikaona nyoka raona muvengi, murabashika mohakazanda rabakaushimando robokosai maushika mausiyanga rabakashanda mazumba neyanjujuba rabasai mori yatata mashaka miyamanda rabakausai yatana chimanda kausai. Right now, I am demolishing every serpentine influence around you. This is the ramambo Jesu weNazareta. Every serpentine influence. Zita ramambo Jesu weNazareta, nyoka yakapinda marriage mako. Zita ramambo Jesu weNazareta, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. One thing about nyoka, nyoka haifambi zvine mutsindo. A snake does not step, a snake glides. Silently glides. No famba ne madziro, inofamba ne bumba, haifambi ichiita mutsindo. Inongofamba zvayo. Kana paine huswa ndobva ungatoinzwa, kana pasina huswa inongofamba chinyararire. Uzongoona yapo, uzongoona mumba musina rugare, uzongoona mumba mangozara noise, unozongonzwa mumba mangozara kutukana, mangozara kudhakwa, mangozara utsinge, mangozara ruvengo. Oziva kuti nyoka yakapinda. But nyoka manje inoonekwa neequal from a distance. Whether yaonekwa from afar or yaonekwa from close by. Boboshanda muramachimango koziyanda shika mausaya mayanga chikiona kasayanga lamashika mausaya. Whether waiona from afar kana kuti waionera mudhuze, mamba zvakaita muromo wegondo, muromo wegondo chombo, muromo wegondo chombo, makumbo ejongwe egondo chombo. Kana when the feet of an eagle, they are actually weapons. The feet of an eagle, they are weapons. Ukaona gondo raona nyoka zvarinoita, rinongosvika rosaitini
nepamusana panapa kana raiti mpa nepamusana panapa ndobva ratanga kukwira naye pane dzimwe nyaya dzatakarwa nasatani palevhu yake dzatakarwa nasatani palevhu yake patakasvika palevhu yake ndobva tangoita kamwe kanenge kakuti tinomira uchiita nharo so nemunhu akagarwa nemweya yetsvina houine nharo idzodzo unomira uchiita nharo nemunhu akagarwa nemweya yetsvina unomira uchiita nharo nemurume akadyiswa mune mupfuwira negirlfriend hazvibude unomira uchiita nharo nabhosi akapfekwa nemweya yetsvina uchida salary increase hazvibude unomira uchiita nharo nemurume akadyiswa hazvibude unomira uchiita nharo nemukadzi akatumirwa zvikwambo hazvibude unomira uchiita nharo nemusikana akanzi haro yakaripiswa ngozi hazvibude unomira uchiita nharo nemusikana akaiswa mweya wake kuti ubudiritse business hazvibude unomira uchiita nharo uchitsvaga muchato wemunhu akasungwa nemweya yetsvina hazvibude but zvinoita kuti mweya yetsvina ibude gondo ngarinyike nzara panyoka kana gondo ranyika nzara panyoka when the ego has put its nails ameno kana paina anoziva kuti nzara dzegondo dzinonzi chii kana paina anoziva nzara dzegondo ndinyorera apa ndimakaenda kuchikoro inotanga yosvika nyika soo ukaona zvanzi mpa zvakai soo unoona kuti panapa zvakuitika panapa hazisina kumira muzi unoona gondo rinotanga kuenda soko rinotanga kuenda nenyoka nyoka nyange ikada kuita sei aitirwe nayo palevhu yake ukanzwa payapaya pachinzi payapaya vatukwa voramba vakanyarara hakusi kuti tanyarara hatinyarari nyepa hatinyarari ukazvochinzi payapaya pataurwa hatitauri yes close thank you secretary the close of an ego ukanzwa kuti zvataurwa tanyarara hatina kunyarara taziva kuti parome ino hatihwine parome inoyi hatihwine inoziva kuti kana pari parome yenyama kana pari parome yekupopotedzana kana pari parome yekurovana mambama kana pari parome yekutsvinyirana hatihwine saka kana tisi parome iyoyo hatitauri hontotinzwa takanyarara kunge takapusa mureome yenyama hatihwine but what do we do we sink our claws into the situation talents that's a more powerful name talents nzara dzegondo hatidayire kana tii pane imwe rekuti takanyarara kuti zii takanyarara kuti zii chii chataita tanyarara taziva kuti pane patine strength napo dzimwe nyaya ukanzwa takatiziiso takapeta mao usati vanyarara usati vanhava mabharanzi ukationa takatonyarara kudaiso ouya very very dangerous nekuti tiri kusumudza nyaya yachona tiri kuenda nayo to the eclions tiri kuenda nayo above the storm tiri kuenda nayo above the storm tiri kuenda nayo above the storm we are soaring tiri kubhururuka nayo takaisa takainyika nzara soo takainyika nzara tichienda nayo pamusoro ukaona povati yada kuita kunge ine nhara ukanzwa tanyarara soo haikona kufunga kuti vanyarara haikona kuti mabharanzi ayanyarara shamukaninzwa kutya paunoona kuti gondo ranyarara paunonzwa kuti izvo gondo ranyarara haikona kufungwa kuti izvo haikona kufungwa kuti wahwina nyaya yacho haikona kufungwa kuti wawawachis kana uri murora so ukanzwa vataura zvisina kunaka about your life mawakarorwa mumereji ngavarege kufungwa kuti wanyarara nekupusa ngavarege kufungwa kuti wanyarara nekupusa ngavazive kuti hazvina kuvamirira musha tatorana nenyaya yacho tanga tobhururuka soo kana pachiri padhuzi kana pachiri palevhu dziri pasi ma3 meters ma4 meters kana ari ma5 meters nyoka inenge imbopfanura pfanura ichipfanura pfanura so ichiita kunge iri kupfanura pfanura isusei takanyika dzakachete tichikwira nayo senge zvatiri kuita izvozvi soo madhimoni ane nharo ane nharo taatora this weekend tiri kuenda navo pakakwirira tiri kuenda navo pakakwirira vachasvika pavachati iye zvino unonzwa kuti paripo panozoona kuti pana haichapfa chanyoka iya tapa 500 meters yarege kufungwa tapedza
Yosu wana taenda, wana tapa 1 kilometer, gaili kufunga tisapeti. Kana yasu wana tapa 3 kilometers, gaili kufunga tisapeti. Kana yaka wana tapa 4 meters, gaili kufunga tisapeti. Kana yaka wana tapa pa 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 5 kilometers, gaili kufunga tisapeti na kumira mushi. Tafienda na ayo pakatonya na kukwirira. Yesi tana mambo chiesu wena zareza. Ukasu wana tanda yesu o. Yaenda taenda. Tenda palevu yakanyanya kukwirira taenda palevu yakanyanyisa kukwirira kwasi yakuti manji asina kumira musi ukaona bhondo rako daisoo rakatakura nadini ukariri padinga so rakutakura narakaitakanangana riri kuchabva padombo ukaona raona dombo gondo ziya kuti zvaibva. Nekuti gondo hariwisiri prei yaro muhuswa rinoenda naro padombo, rinoenda naro paroko. Nyaya dzangu hadziperere mumahuswa, nyaya dzangu hadziperere mumiti, nyaya dzangu hadziperere mumvura, nyaya dzangu dzinoperera padombo rinonzi Jesu. Saka ukanoona ndatakura nenyaya yako so ndaenda nayo, ndati ndakuenda nayo ndokutsvaga pane dombo rakare kare, the rock of ages. That was a cleft for me. Dinotora nyaya iyoyo ndoiregedzera. Kana ndairegedzera, ndinoiregedzera padombo. Yesu taramambo Jesu weNazareth, the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Muzivi taramambo Jesu weNazareth, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Dinoiregedzera, kana ndairegedzera, inongosvika pano. Hapana nyoka inosurvivor kuregedzera kwegondo ranangisa padombo, hakuna zvakadaro. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Muzivi takamambo Jesu weNazareth. Hakuna gondo rinoregerera nyoka padombo, nyoka yoramba yakadaro. Ukaona nyoka yatakurwa negondo iri kuti nokuti your life will never be the same again. Nenge ichiudzwa not in a positive sense. Nenge ichiudzwa kunzi your life will never be the same again. Painenge yakatakurwa so inenge ichiziva kuti your life will never be the same again. Not in a positive sense this time, but in a particular sense, in a sense of destruction. Taura kuti iwe nyoka, your life will never be the same again. Kana tiri kutaura nezvikwambo nhasi ndokusvudza kuti your lives will never be the same again. Kana ndiri kutaura nemamhepo nemashavi ndiri kuataurira kuti izvo your lives will never be the same again. Nezita ramambo Jesu weNazareta, nekuti pandiri kuregedza, this is not a friendly match. This is not a negotiation table. Nezita ramambo Jesu weNazareta, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, kunzwa nyoka inenge ichiziva kuti my life will never be the same again. Hanzi namufundisi Timothy Marume, hanzi ukaona hanzi pakauya journalist iri pakati pekudzika, iri pakati pekuregedzwa negondo nekunangana nepadombo ichifamba nespeed yakataura inonzi the speed of gravity, yakazivikanwa nemurume anonzi Isaac Newton. Akataura kuti izvo kana ichiita kupuriwa soko nethe power of the stone, ichitorwa neinonzi the ground attraction yakutora soko. Hanzi kana pakaita journalist anopfuura neipapapa angosvikaona nyoka ichidonhera tikokenda pupi, hanzi nyoka inongoti angondidonhetsa. Nhasi pane nyaya dzimwe dzatiri kungodonhedza so yakananga padombo journalist wobvapfuura nemai kunyoka zvauri kumhanya wakadai soo ndati zvauri kumhanya wakadai soo zvamira sei tipindura kunati nongoti angondidonhedza. Ndakazvidzwana Pastor Timothy Marume kuti angondidonhedza, ngozwa kuti izvo ndangodonhedzwa, ndangoregedzwa, ndangosiyiwa, ndangoregedzwa, angondidonhedza, angondisiya ndakadaro, angondiregedza ndakadaro. Pane nyaya dzokufanira kunorovera padombo nezita ramambo Jesu weNazareta. Nyoka pairi kurovererwa padombo, kurovererwa kuti ibva yamuputika kechi 1 nezita ramambo Jesu weNazareta. Pane mhepo dzanga dzichititadzisa kubhururuka, pane mhepo dzanga dzichititadzisa kuenda pamusoro, but mangwanana anhasi nezita ramambo Jesu weNazareta pane mhepo dzakandibharira soo dzanga dzakamira. Yes, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Dr. Lord, this is so.
pane zvatiri kungoregedza soko kungoregedza from above nezita ramambo Jesu venazareta kudonedzera vakusuperedzera kuti zvigowana masevhaivhiri nezita ramambo Jesu venazareta kana anyangwe pakauya ambulance nyangwe pakanzi pauya maparamedics enyoka nyangwe zvikanzi pauya dzimwe nyanzvi dzinoziva nezvenyoka kana tichinge tangosvika nadzo tadziregerera padombo dzinongosvika dzichingosvikoputsika mangwanana anhasi ndiri kuti pane nyaya dzinofanira kusvika dzichingosvikoputsika ingosvika dzichingosvikoputsika soo dzimwe nhamo dzinosvika dzichingosvikoputsika kungosvika ichingosvikoputsika nezita ramambo Jesu venazareta beyond repair ndopatiri kuenda nhasi we are rendering the beyond repair moya akasvika mausanda ravakasvika mautatraya mashimano nezita ramambo Jesu venazareta in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth vadikani regai ndikuzivise mabhizinesi emakristu akusumuka izvozviso mabhizinesi emakristu akusumuka mabhizinesi emakristu akusumuka in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth mabhizinesi emakristu akusumuka nezita ramambo Jesu venazareta mabhizinesi emakristu akusumuka pakusumuka mabhizinesi emakristu makristu akusumudzwa namwari nezita ramambo Jesu venazareta mabhizinesi emakristu akusumuka mirai mone zvandiri kutaura izvo vadikani ndichitaura kufadza vanhu handifadze vanhu na 3 minutes kuone dzemakuseni I am not an entertainer I am a preacher of the gospel nezita ramambo Jesu venazareta pane vanhu vanga vakabatirwa mabhizinesi avo but izvozvi zviso akusumuka akusumuka kusumuka chaiko chaiko mirai mone nezita ramambo Jesu venazareta mirai mone handitokutaurirai ndotokuudzai mabhizinesi emakristu akusumuka ruoko rwemukristu rwakubata chinoendeka ruoko rwemukristu rwakubata chinoendeka in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth muzita ramambo Jesu venazareta kubva pandakatanga kushumira kubva pandakatanga kushumira kwandakadaidzirwa namwari chimwe chinhu chandakatumirwa namwari is to paralyze the spirits of poverty kuti vanhu vakasungirwa upenyu hwavo nemadhimoni enhamo madhimoni acho anoenda ndotokutaurira handina wandikuvaraidzana naye I remember there was a brother wandakaenda naye taenda kupraya ndobva angotitaura zvikanzi pastor takaenda kupraya I think it must be one of the very few prayers dzaakaenda hama iyoyo but akaenda pakaita inonzi total transformation muupenyu hwake total transformation muupenyu hwake tichibva kupraya soo ndakataura handina wandiri kuvaraidzana naye handisi kuita majokes handisi kuita mafunnies and I'm trying to flatter anyone what I am saying is mabhizinesi emakristu akusumuka thenwe musambonyeperwa zvenyu kumhama iyoyo zvaaikaita takati tapedza ndichitaura ndichimudzidzisa nenhau tichidzidzisana tatiri mukempu kana paine vanhu vanoziva season yekubva pana 2017 january kubva between 2017 january kusvikira 2018 kusvikira 2018 around mid year pakaitika zvinogara zvakadaro padps pakaitika zvinogara zvakadaro pacapton park pakaitika zvinogara zvakadaro ndanganata babashika pausayani pakaitika zvinogara zvakadaro tengerwo yakaitwa dzimba tengerwo yakaita motikari tangiro yakaita makambani vanhu vakatanga kuenda international so vanhu vakatanga kuenda panzvimbo dzakasiyana siyana dzakakwirira kutanga kusumudzwa kwevanhu nhasi mwari unosumudza vanhu from this social media nezita ramambo Jesu venazareta in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth muzita ramambo Jesu venazareta in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth so there was this brother akauya achinditaura zvanzi pastor zvamataura nyaya yechegumi ndaitenda uye ndainzwisisa zvandainzwisisa zvandanzwisisa nyaya yechegumi zvandanzwisisa nyaya yechegumi pane zvandava kuita ndakutanga kuraramira mwari nezita ramambo Jesu.
Yes. Tapeza, tapeza kudzidzi sana naye nyaya yekubhadhara matithes. Because isu atibhadhari atitauri nyaya yematithes as a way yekupema. When we give our tithes, we are honoring God. Tirikuti Mwari pane zvamakandipa zvinhu izvi. Hamai yakasimudzwa naMwari. Business rikatanga kusumuka, rakasumuka zvanga zviri serious, rakasumuka zvanga zviri serious, zvanga zvakanyanyisa kusumudzwa kwebusiness rekuti pakaita transformation, akatanga kuita matrucks, magonyeti more than 5, akatanga kuita mabusiness, akawandisa, nhasi ndoda kuti fepa imwe chete iyoyo imboburuka, vanamai mauya pano ndakuti makorokoto. Ndakuti makorokoto panaka ndakuti panapa pastel isenda yemakorokoto. Ine isenda yemakorokoto haisi senda yematambudziko. Izita ramambo Jesu weNazareta. Vanhu vanotanga kusumudzwa. This is not a skimish. This is not a gimmick. Hatisi kutaura. Handisati ndatsanya kudai soro. Ndapedza ndotanga kukurova nemusoro. Aiwa hakana. Izita ramambo Jesu weNazareta. Vana vaMwari ngavatange kusumudzwa. I have seen God lifting people. Kune vandi kutaura navo. Vanonamata navo paDPS. Vanoziva zvakaitwa naMwari. Between 2017 and between 2017 January, kusvikira pana 2018, around June, pane zvaitwa naMwari zvanga zviri serious. Zvinoda kuti tibatsirane panapa, tikudirane pachena, titaure kuti the devil is a liar. Nezita ramambo Jesu weNazareta, nyasha dzinoburitsa mabhizinesi achamira achisapota. Achisapota basa raMwari. Basa raMwari richisapotwa soko. Hatisi kuzomiriswa kutadza kuparidza evhangeri nekuda kwepovhati. Hatichadziswe kuparidza vhangeri nekuda kwepovhati. Hazviite ezita ramambo Jesu weNazareta. Muziva kuti kuma 2015, 2016, 2017, we were running a Bible college from our assembly. We were running a Bible college for the nation of Kenya. Marwe masikose vakurutsa nyasha so zvinhu zvese zvichikwana running a Bible college munation yeKenya vachitoziva kuti izvo vanotomirira mari inobva paCampton Park Assembly. Zvandikutaura izvozvo kana paine vanhu vane mamiserable vision haufaniri kunge wakamuka nguva imwe. Nguva inei inguva yemakondo, inguva yemanyegos, inguva yemaegos. Kana tasvika panguva yakadai soo, tamuka manje isusu maegos, eagles of the kingdom. Tinenge tasumuka eagles of the kingdom kumutsa sokurevive Bible College yekuKenya from an assembly. Vanopinda pachechi paCampton Park vanoziva zvandiri kutaura izvo. Kutanga kuenda akakwirira soo. Tinoda vanhu vanoti anenge achirana ofanage ari ega, kwete zvemudembe mudembe, kurana ofanage yega ari one, achitaura kuti izvo inini ofanage yese kumeka shuwa kuti vana vepaofanage ipapo vacho vapfeka varara pakanaka, vaenda kuchikoro, vadzidza, hapana kana problem. Kwete kuti tinoti kana zvikanzi paita ofanage, tinoita mudeme mudeme wezvinhu zvemagamaga, mudeme mudeme wezvinhu zvekuti vana vadyei, toita week after week tichitsvaga kuti vanhu vanodyei. Tinoda kusumuka semakondo nezita ramambo Jesu weNazareta, whatever vision yatinayo. Kwete kuti tinoti nyaya yekuti PA system munenge muchirilaya nechispeaker pani che muchechi muchingoti muchingoti izvo ndozvatiri kuita kungeza zvenhamo asi nezita ramambo Jesu weNazareta. Satani akagadisa mistake yaaita ndeyekuti atisiya tambotsvaga nyasha right now. Pandiri kutaura pamalevels ari kubhurekwa so pane malevels ari kubhurekwa nezita ramambo Jesu weNazareta. Zimadhimoni nekudzungaira nekushaya nenhamo moenda mashanda makasaya mahatomi yashanda mayabheni yazunda mashika makasayana zita ramambo Jesu weNazareta. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Zita ramambo Jesu weNazareta. The grace of more than enough. The grace of abundant life. Zita ramambo Jesu weNazareta. The grace of abundant life. The grace of abundant life. The grace of abundant life.
the grace of abundant life. But you know what I'm Maro was mostly about to say, but I'm not now. So I stopped in Tavadika and stopped in the Kenya. I think it's up in the Kenya, so who pinned the Kenya mom? Can I tap in that we are going to revive that Bible college? But so we revive, to revive the English wing. Then we are also going to revive the Swahili wing. Can I tap revive the Swahili wing? Ten a chitter out to Patapa, my gospel forces, and I got you over a Mana Tiara Sim, Takaro of Mana Tanzania, Takaro of Mana Uganda, Takaro of Kenya, Takaro of Rwanda, Takaro of Burundi, Tichina, so or this is Aramago Jesus Nazareth, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, with the Aramago Jesus Nazareth. Takambo to Alasha, my epicenter in COVID. It's also the epicenter in Kusumi, away from David. This is Taramamo Jesus Nazareth. It's really the epicenter in Kusumi, away from David. The epicenter, Emmanuel, who is it? I'm about to explain Nazareth. A panapati who see it, we live, no stone unturned. Let's tell them about Jesus Nazareth. My another way to chat, teach it to my business and would give it, teach it to my mother, Tatanata, teach it to my wife and get your mom, but really much to Tora, but as soon as she soon moved, she quamped, she changed my Bible college to Chiraka, my students, and at she end up later my. Missionary, we are not a missionary field, we are a missionary force in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I'm not looking for partners from UK, I'm not looking for partners from the diaspora. And put my Gazira Iran champions who are going to rise from our midst. Yes, it's Aramambo Jesus Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Muzita Aramambo Jesus Nazareth. Muzita Aramambo Jesus Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Put you from there. Nige chupa, nepati, chenda munika so. But no, whatever chiforest wa. Yes, it's Aramambo Jesus Nazareth. Yesu saakuenda wa nikani. Saakuenda kuma levels. Aripamu soro, mountain, on wings like eagles. Taku Bruka. This is Aramamo Jesus in Nazareth. Taku Bruka. My vision is a sharp. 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 Tinema sharp vision. This is Aramamo Jesus in Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Zita Aramamo Jesus in Nazareth. Trouta out Malawi, Takuya Koko. Trouta out Kenya, which is Takuya Koko. Utaura Central African Republic, kutitakuya ikoko. Kuza India, kutitakuya ikoko. Kuza China, kutitakuya ikoko na evangeli. Kuza Middle East, kutitakuya ikoko na evangeli. Nisi taramambo Jesu wa Nazareta. Spirit ya nzara nzara. Haichako ni kutibata. Dimoni ya nzara nzara. Nisi taramambo Jesu wa Nazareta. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, mangwana na nasi is evil. Tukuramba kujika zvitunha. Tukuramba kujika zvakafa zvega. Tukuramba kujika zvitunha. Nezita ramambo Jesu Nazareth. God is indeed starting something powerful at this hour. God is starting something powerful. Nezita ramambo Jesu Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ndakuzvitaura. Now I'm talking now. Vanhu vazhinji vakaenda kumabible colleges. Vamwe vanoti ndakaona vision, ndakarota ndichifudza makwai. Vamwe vanoti ndakarota ndichiita chino neicho. Ndakarota ndichiita chino neicho. Inini manje, regaende kudze, tinoti vatangoziva. Inini handina kurota vision, handina kuprofitwa nevanhu, handina zvimwe zvinhu zvandingatizvo. Apane division that Daka won't and I'll be the same tomorrow. That's what she sang on. That woman's digital farm. But in the gathering, this is something else.
ndinobatsirana nevanhu varikunga kuti regai titange ndarota rimwe zihombe zihombe hombe ndakaverenga pana Mark chapter 16 ndikaverenga pana Matthew chapter number 28 yes in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth muzita ramambo Jesu wenazareta pana Matthew 28 iko paya ndopandopaecallingyangu iri pana Matthew 28 kana paine vamwe vakaona mavision handisi kushorai itai zvamakaratidzwa mavision iwayo ini yangu vision iri pana Matthew 28 pakubva pavhesi 18 vajesu vachitaura vachiti Jesus came and spoke to them and said all authority has been given to me in heaven and on earth go ye therefore and make disciples of all nations baptizing them in the name of the Father the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And lo, I am with you even to the end of the age. Simple. It's the Ramabo Jesus in Nazareth. But John don't tell me that my punishment of candidates through that script. You may never so know if it's in the of course. nezvounama vision pane zvandosangana nazvo mwari vanotaura neni vanonditaura pakadzikadzika pemoyo but the bible alone is enough kwandiri inini bhaibheri rakatokwana nebhaibheri chakatokwana nezita ramambo Jesu wenazareta takatokwana nebhaibheri randinaro bhaibheri tine bhaibheri iv iri bhuku iv rakakwana rakakwana to see exploits to see nations turning down turning upside down to see churches being established masangano achiestablishwa varinoshanda navo vanozviziva kuti one of our important departments is evangelism zvatinoita we go kusati kwamboenda hatiende takatageta kuti ndirangobvisa vanhu muchechi yakati ndichivaudza muchechi ndirikuenda kuzvidhakwa tirikuenda kuzvifeve tirikuenda kun'anga tirikuenda kuvaroi tirikuenda kune vanotenda midzimu ndoka tinoenda ikoko tinosvika tosikoti akakumira pakona kuti uyai mese tinamate mwari ndozvatinoita tinodaidza Jesu kuti uyai mese tinamate mwari vanhu vachiuya so mwari vachizviratidza ndozvandakaitirwa namwari ndoda kuti vanhu vagonzwisisa nhasi kuti kana takuti takuita zveumago hwamwari we are not playing games this is not a kids play nezita ramambo Jesu wenazareta nhasi matenga azaruka ndati vanhu vambogamuchira mabhizinesi vanhu ngavambogamuchira mabhizinesi nezita ramambo Jesu wenazareta vanhu ngavambogamuchira mabhizinesi vanhu imbogamuchira mabhizinesi bhizinesi ngariuire pamenyu imomo mwari ngavarokete paunogara vanhu vagamuchire mabhizinesi nezita ramambo Jesu wenazareta vanhu ngavagamuchire fedha ikubva kudenga nezita ramambo Jesu wenazareta in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth muzita ramambo Jesu wenazareta pane vanhu vari kusumudzwa namwari izvozvi zvikana ungaine kavhisheni kemhanga makaruona karikutanga kushaya significance so ndiro kuti vese vari kugamuchira mabhizinesi ngatiwiriranei kuti taakuita basa ramwari taakuita basa ramwari fevha yakanyanyisa yekushandira mwari nezita ramambo Jesu wenazareta ngatiitei tirangoenda kuri tirangoenda kuri pamba kana pane vanopinda chechi pakempton park takapiwa assignment neumambo hwamwari takapiwa assignment yatakapiwa namwari takanzi izvo we are a missionary force basa redu izvozvo nderekutumira vanhu kunoshumira nezita ramambo Jesu wenazareta from this platform ndokuti pane vatichashumira navo pane vari kuenda kure nezita ramambo Jesu wenazareta the mighty name of Jesus Christ of Nazareth the grace of excelling is upon you right now the grace of excelling is upon you right now the grace of excelling is upon you right now nyasha dzekusumuka nyasha dzekuenda pakanyanyisa kukwirira andambosvika masiyana ramaka jimanda kaushika mosiyana kautataya majamano kausaya miatana chimando nireta raba kaushika mausaya raba kashika mausaya kaututumen the grace of abundance this is ramambo Jesu wenazareta the grace of exploits the grace that was on the life of Joseph of Arimathea the grace that was on the life of Joseph of Arimathea Joseph of Arimathea he was a secret disciple nobody could dare stop him from claiming the corpse of Jesus Christ because why is there what issue akanga ari a man of influence ari a secret disciple of Jesus Christ
who had his own resources. Today, I am talking to children of God, the grace of Joseph of Arimathea. Joseph of Arimathea, akanga asina dambudziko. Vakatya vakati zvinoitika munyima mutumbi uyu kwakati mashoko ake akufa. Kukanatika munyima mutumbi uyu kwakana akataura kuti izvo nhasi handibvuri shopo nekuti manyima mutumbi waJesu. Vanoti izvozvi zviregai tomusiya timupe agadzirise nenyaya yezvaari kuda. Vamwe vanhu chaita kuti titadze kutaura zvatinoona chatitadzisa kutaurirana nemapinzi chatitadzisa kutaurirana the people of authority chatitadzisa inyaya yerevhu yeupenyu yatanga tiri. But yes, we are going to show very high in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, grace in the town and the maximum. Grace in the town and the ministers. Grace in the town and the president. Grace in the town and the delegations are very high. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Because the town and the shades of the nation that is connected. Kukonektwa so nevanhu vakuru, kukonektwa nevanhu vakakurisa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, inini I set pamatables nema aspiring presidents. Muna achi aspire so kuita president, waka gara naye pasi uchitaura, nchitaura kuti nyika dzipi. But waka gara naye pasi uchitaurirana so uchikurukura. Ndirikutaura nyasha idzodzo nhasi dzekuti unogara pakakwirira. Kaivanoti anosimudza rombe kubva muguruva achirigarisa pakakwirira kuti adye nemachinda. Pane vanga vari marombe akuchitanga kudya nemachinda. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, muzita ramambo Jesu weNazareta, my high-powered delegations are kuuya achitsvaga iwewe kuti vasvike vagare pasi, mugogara pasi, mugokurukura nezita ramambo Jesu weNazareta, muchigara pasi muchitaurira naso, zvichinzi kwava munemo apa munotiwo chii, chitaura apa handisi kuona kuti zvamataura zvine musoro, asi dai mama dai so, anoti asi vamunemo apa, ndoti aiwa vanhu hamusi kuona here apa, anoti okay, shuwa vamunemo mataura. Pai vamunemo vachona he is a local pastor, ndokutaura nyasha idzodzo. Dzikusumudze kubva parevhu yauri iyoyo nyatsoenda pakanyatsokukwirira nekuda kwenyasha dzamwari. Nyasha idzodzo ngadzisumudze vanhu nezita ramambo Jesu weNazareta. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Muzita ramambo Jesu weNazareta, one of my most favorite statements ndeyekuti Mwari zvavanosumudza marombe kubva muguruva. Ba panoda rombe racho nezita ramambo Jesu weNazareta. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I was wondering, but can I change it up the prayer anyway? To get us say, I now know. I will tell you. Because champions are rising. The champions series. They are triple team. The champions series. This is the Ramambo Jesus of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Brothers and sisters, we are meeting again at 6 a.m. Six marks in, mfundisi zvanyanya. Tiri kubuilda capacity. Saka ndiri kuti zvinyanya. We are building capacities. Ndokusaka ndiri kuti zvinyanya. That's why I want you at 6 a.m. Kana tapedza from 6. Ndiri kuti zvinyanya. Purpose yandiri kuitira ndeyekuti zvinyanya. Ndiri kuda kuti zvinyanya. Saka pamunoita kuti zvinyanya baita muchiti mfundisi zvanyanya. Ndopa ndiri kutotaura ipapo kuti ndosvandiri kutodawo futi kuti zvinyanya ndosvandiri kuvavarira. Saka kana mbamba pane nguva inonzi naGideon, kana uri mwende chigara kumba chigara kumba, yes mwende chienda ikumba, because panapa tapinda mune inonzi the champions series. Machampions anoita kuti vamwe vanhu vaende kumba. Vayakasvika mautana yavakasaya ndapedza. For now ndapedza. Tiri kusangana nenguva dza9:30 patiri kusangana kuchechi kune avo vari kuya kuchechi na6:00 tetambosangana kuti tinamati. Then na9:30 tiri kusangana for the service. We have got a preacher and funga vachinji kunoziya Bishop Douglas Amandishe is our preacher today. Is the one who is going to be preaching to us all the way from the UK. Is going to be preaching to us. Then kana chinde tapedza, we are going to break we're going to have our communion. Chatanga taita communion.
tobatatazoti after service tobreaka fasting ngatirikukurumidza kubreaka fasting kana tabreaka fasting dzedu Monday for those of us who are saying Monday tokuita sei vamwevo maonero ndopava kusarira isusu manje tobata kuchisumuka inzwari pane muranda akafamba naelija akazonzi chisara panapa pabhiship takuenda kumount horeb takuchienda kumount horeb saka elija ane mumwe anotombofamba naye utombokwenya but osvika paanoti aiva panapa muranda chisara ndakuenda kumount horeb inzwatinidzizvo isaac naabraham vanosvika pavanotizvo varanda chisara ipanapa pane levhel dzekuti vamwe vanosara handa kuti vari kusara varanda andinangokupai mindset yekuti kana wakuda kuenda pane imwe level pane vamwe vanhu vamutofanira kusiya kumashure saka pane vachasara kumashure pane vaakupfuurira pamberi so starting from Monday you're going to have a revival the details I'll give you in the service mwari vachitiitira zvakanaka so nhasi hatina prayer ya 5 mazuva doka hatina prayer ya 5 mazuva doka asi ya 4-12 inoi tinenge tinayo we're now going takuenda zita ramambo Jesu wenazareta God bless you in the mighty name of Jesus amen.